iyi mureba haisvozvi yakatungamirirwa naPhineas, asi one foot haisvozvi Christopher anova defendant, ifamily kudaidza Christopher. Nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure zviri kunetsa mukusha yanembowo dzangu dzifanira redare imurekwa haisvozvi kutaura Christopher. Nyaya yakamboya munodare zvakaenda kuseduchu vapuhwa mbuya ekudhurira vachinzi vatibatsira isusu wakatipedzisa maoko wakati mimi zvinhu zvatoda kutione papaine nyaya yedare retsvimbo dzasekuru saka zvinofambiswa zvakanaka wakati takugezai maoko asi mimi tsvimbo dzenyu muchadzigona. Kubva ipapo takagara kuti tichadziona nakudziona. Kubva kwazofa baba wanga wasara wanova baba wangweni. Baba wafa wakafa gore rapera muna September inhangu ndandisipo ndandimukati mweusungwa. Asi baba wafa, baba hawana kufambirwa gata, mhuri yakabva yangonoparara. Tichibva tati tichafambira gata panyaraza, mukoma hauna kukwanisa kuti kuuya. Tiri kuHarare pane pakorerwa hari pabasa pemunin'ina. Tikadaidza mukoma kuti mukoma yatifambe pane zvinhu zvataona, mukoma wakabva saka patati regai tinomhambogare nyaya kunokutika kuti tifambewo pamwe chete namukoma timbozwa kuti chii chiri kunetsa uye futi baba wakafa chii chakaitikuta kuti baba wari kwashai. Ndosaka mona vazodaidza Christopher ndio mukoma watuti kawadaidza vakuramba kuuya pamwesi wanenge wari ndio mukoma womumurere asara mukuru ndiye mukuru wedu asara, ndio mukoma wedu asara, ndio mukuru kwati. Saka paguva titi tifambire pamwe mukoma wari kuramba kuuya. Saka isama kuti tiende kuna wananga tinogona kutadza kuwirira tikati toda kuti kudare tibatsirwa nedare tofambira pamwe chete sechiyu Christopher ndiwe mukoma mukuru asara mumhuri. Saka tirikuuya kuzochema kwauri, vatinochema kwauri hausi kutizwawo chii chikonzero. Pamusoro kufunga chiuya pana ndokuita rwetsvimbo inhau yakatofambika ikapera. Wachinditi inini ndine tsvina, waiti ndine tsvina zvikatazo zvikafanana. Asi mimi mambo mukatipa wamunoshanda nawo pano wakati ina handina tsvina. Tsvimbo hadzina kuti dzichawanika, asi tsvimbo dzakati dzatoraswa nababa. Nyaya ikatonga ikapera. Mukatipa munhu isusu tikacheneswa nambuya watakaenda kuvhengero wakatondisimuka ukurudze Christopher hana tsvimbo dziri kuti ane zvazvo. Baba wakati tsvimbo ndakarasa. Saka inini nyaya iyoyo nanhasi iri kungotaurwa sezvari kutaura izvozvo. Tikasvika tikazotora namapeace order nenyaya yekurowana kundirowa kwakaita ukandikandamidziwa zvese tikatora peace order. Ndo zvinoita kuti inini naiwo tisawirirane, tisafambidzane. Pane peace order pakati pedu apa. Pasina mapurisa ina handikwanisi kuti ndifambidzane newana. Saka baba wakafa, iye anga aida kuti paifambirwa bagata. Baba wairwara, baba waitorwara waimwa mapirizi. Baba wakarega wakadhifodha mapirizi. Ndo chinhu chakauraya baba. Pari panyaya kurwara kwababa. Pana baba mukuru wangu
baba wao iwo ana baba mnini waitorwara asi gata rakangofamba handizi kuti kurwara kwababa wangu hakufambiri gata nekuti ndiwairwara asi vamwe wese wakangofa wairwara asi gata taingodi taingofamba semutemo saka handizizwa mutemo wazochinjira pana baba wangu pakafa pamaifambira zvakanzi zvii kugata kwamai ndingangoti mutemo wedu wemusha wedu kuti tinongofamba pafika pese panogogara asi panapa vanhu vopasara kuzvamiri asi kumwe kwese kweni ndichikurawo wese hapana munhu asina kufambirwa chi Mambo chokwadi gata zvakanaka kunge paine chakashata kana kuti zvakanaka paine zvisina kushata zvisina kunyatsonzwisisika zvoreva kuti pane vamwe vanonga vari kufungira kuti pane zvisina kunyatsomira zvakanaka zvinotenderwa kuti waonekwe kuti musha wakamira sei kuti musakatodarozve mangwana tinonhanhira chichienda kwauri chichienda kune mumwe zviri nani kuti munogona kubatsirwa muri pamwe chete sababa pane zvose zvaitika zvakunanga kunewe nekuti ndiwo wamukuru wasara saka izvozvo zvinogona kudaro pane zvichemo zvavo zvese zvinouya kune mukuru ndikari kutaura iye kuti ndakarohwa ndikatokandwa mudziva kuda kuurawa ndo zvaari kutaura kuti aisofamba izvozvo ndo zvakasaka ugare kutonga nyaya yekutaurwa yakatiitika before tisati takudarire takazotoya kuona kwakuri kwatofuri kuti tizotoendarira makazotipa mbuya wayo takazotoya ndo patatakaona kumashure asi takazotokwanisa kuendese kudii kudare tisingachaiwana pisoda yakaiswa neiwawa ikazonge 5 years atisofa pane 7 years saka isusu omudaaiti tisanange kumba kwaona kuti tinoziva pakamboiswa piso ndosaka tauya mudare ramama kuti tibatsirwe pasina anorova mumwe pasina anoita sei asi tichifamba semunhu ndosaka tazokwanisa kuuya kwamuri taona kuti tega tega tinogona kusvika pakudii pakurwisana ya toda kutsikira zvinoitwa mumwe kuti kuya kuno kwataita tauya kuno kumutipo munhu wekufamba naye anenge akachengetedza murume kuti aregere kutya kuti tokwanisa kurohwa kana polisi iripo moti pawo inokwanisa kuchengetedza murume kuti kwanisa kufamba naye kana achitya kudukira chirohwa ipapapo matonasa kana maya kwamambo wanasa kuya kwamambo ndokunoonekwa zvese muri pamwe chete ofcourse hamufambi nega munofamba nemapolisa ndangona hangu sekuyapotera kwamuri kuda kubatsirwa saka inongova vanhu vavo nhasi varipo wese unondoonekwa kuti zvakamira sei zvavakufundira kuno umwe wavo ndizvere kana kuti umwe wavo akachena kana kuti ivo mukati mavo ndo wakatoipa zvindobuda ikoko tinounzwisa tisataenda kuservishoni because hatisina kunzwisa nyaya yacho pane nekuti ndichinzwa urwere hwababa wako zvirwere hwemunhu anga akwegura ndinofungidzira kuti pane zvauraya here zvinouraya munhu wenyu zvitipe maproblems amunhu kufungidzira kwakashata tinzwe maproblems amunhu ndinoda kutaura zvichakambiri ngatimbozowa mudadanoyame donga izi family pana patinozoma 18 wakomana tese tsvana nemaproblem atikufamba sanganisira nyaya dzetsvimbo dzirikubuda koita dzekuti tirikurara nevanhu vatisingazivi wakadzira achatova kutoziva ndoza tichikumbira kufamba namukoma kuti tifambire zvinhu notinonzi takashota patinofamba inoziva kowasipo wakusarire ngawauye kuno tikubatsire dare renyu wese muri saka kuzoya kuno kuti muti rodhi timbopinda mutipi timboopisa magupu nokuti aniedza kuzimbabwe okay pamusoro changa
Muri kunotora kana makasimuka hivi. Absolutely. Mubvunzo wangu uri kuti muri vaisusu kutaura kwavari kuita kuzvikora kuti vari kutoguma mukoma nenyaya yekuti vakauya muno hapana nguva ukavapa dhipi vakanodhibha mashure medhibhi vari kutaura izvo here kuti nditoda kuti vakaenda zvinhu zvakashotwa vaimbomuudzawo hero achiramba kana kuti vatozongouya saka zova kuti mashure medhibhi vari kuti futi uyo ndiye ane zvinhu ndo zvavari kutaurira mambo nekuti ndikuona kuti uyo ari kutsigira mutongo wamambo kubva pakutanga ndo ari kufamba navo but ivo ava vari kuopoza mutongo wamambo kuti zvamakatonga muno mukati dhibhi ramakavapa ndo zvazvikutoda kuti vari kutarira basa. Zvava kupindura zvitaurwa vari kuti chiremba wakapuwa namambo ane zvaakasiya awavimbisa kuti pane zvichaitika hazvina zvakaitika. That's why wadzoka kuna mambo kuti mambo mutipa here mumwe tiendere mberi nenyaya yetsvimbo kana kuti nenyaya isina kupera zvakanaka, asi mukufamba wega kwauri kuita vari kunzi hamuna kukwana, asi wati zvinayo kuti kwane asi takakwanira tekwa mambo kwatakamboenda ndinozivandaita nyaya. Nyaya yakatongwa muno ikakoma namakoni ikapembedzwa. Mambo akati handidi kuzonzwa futi nyaya ichidzoka futi muno. Wakomana vari against story 1 iwo vari 10 hawazi kuda kutongwa nyaya asi wane chavari kutsva. Ndiri kuti dai vanhu vakaitanga vaenda wamudojekese wagara daro wakatopinponya waone kuzvita kuti muri vari pakati asi kutofamba nevamweni. Saka zvaasi kutofamba nefemili hawana kuti waende futi kunanga kune kuseri kwechiri kuya kwawakamboenda kuti wanyacho gadzikire zvakaito zvandikona kuti mambo kudzokera pakuti mambo murikuti zviri kunzi here munhu wamakatipe memhaoni kana muruti akapromisa gozi isi ndande hapana chinhu chakataurwa kana mapepa aripo ngaabude nhasi akanyorwa musi wakatongwa nyaya iyoyo ngaabude muerenge kuti zvakanzi chii ndekuti imi apa tikutaura zvekumashure ndekuti ini handina kuramba kufamba nawo ndekuti pane peace order ini handikwanisi kufamba nevana ndekuti wakatondipima kudhara nyange uri mukuru munhu ngaiti mukuru mumba make kwete kuti ndiri mukuru uyu uyu mwana wakaba mnini uyu mwana wakaba mnini ndiri wakaba mukuru pane wakaba mnini munhu yese wana baba wedu wese wakafa munhu ngamira imba yake. Unomubatsira wakutaura mukuru mumusha hauaplaiwi kuti unoda kuita mukuru unongounzwa Mwari kana kuti newadzimu kutoti ndiwo unosara wamukuru. Saka kana ukange wasara wamukuru ndiwe waamuridzi wemusha. Saka awa kana wakada kufamba iwe usipo mukuru zvinonobuda bedzi kuti ari mukuru haapo. Kungova kwako ipapo zvinojekesa zvinhu zvese nezvauri kupomerwa izvi zvinongobuda pachena hazvisi kumbonzi. Asi kana uyo wakachena unonobuda kana usina unonobuda futi nekuti ndiwe mukuru ndiwe unotarisirwa futi kuti unge ine tsvimbo dzehukuru dzacho dzemusha wacho. Ndikuedza kutaura kuti chakaita kuti tore peace order asi chendiri kurambira zvendiri kurambira izvi panapa inyaya yekutanga wandirowa ndimuri kunzwa mambo wakatanga wandirowa tazouya kuno tapiwa wanoona namambo ndikanzi kumbera hauna cheuinacho tsvimbo hausiro unadzo asi waiti ndine tsvimbo ndonda nhasi pendiri kutaura kuti ipapo
ndopendiri kurambira ipapo kuti nhasi wari kuti ziso ramambo harione here. Asi Christopher tiri ipapo waninako ukava mukuru nevapamuutakoru vari kuti wane zvikonzero vari kurwara zvisinei kuti vakapembedzwa zvese zvino vanhu vari kurwara havasisina basa ravari kuita angovanhu vari kungofamba. pamusoro pechangamira ndoda kutaura ndakatasane murume akutaura zvaarikutaura ini ndiri kuti iye ane chigumbu chekuti akarohwa nevanin'ina vekwake but ndiri kuti vauya kudarira mambo security iripo mambo vachavapa mukana wekuti kana mambo vavati vafambe vanofamba. Uyu ane chikonzero chekuti akarohwa nevanin'ina kuti vafamba. Ini ndinongoona mutemo uripo uchizongoita kuti kana vanin'ina vake vanogona kana kuzongomuripira dare rinobatsira kuti maona mukoma wenyu akachena imi makamurohwa chimuripira zvese zviripo ndosaka mutemo uri. Saka iye haafaniri kuti arambe pane kuti vauya mauya kudare tataurwa nedare ndozvaanofanira kuti ateedzera. Mambo wangu naomba kutaura na mkoma kuti wakarohwa ina handina kuvarohwa asi ndakazoenda munokananisa vanhu vanga varohwa tauya panapa mukoma wakarohwa Kristo vakarohwa nani wakawanda tongotimba yese inini ndendisiripo asi zvadaro tauya panapa mukoma kurohwa wakaita wakaenda kupolisi kunosungisa vanin'ina wasungisa vanin'ina wakomana wakasungwa wakaenda kupolisi. Mambo wazoya panapa makatoti mukoma waripe wanin'ina pakuwasungisa kwawanga wakaita mukati wabvisisa mombe yenhorwa yekurowana iyoyo mukoma wakazoziviwa wasungisa wana zvikanzi newaitibatsira kubuda pazvizvi zvatinogadzira uchirira wanin'ina wako munhu ndokutiripira kwakaita mukoma wakanipa saka chiri saka nawe unezvamambo ndizvo matambudziko kusangana tochinzi buyai semhuri uchiti mukoma handeikurwara saka isi tauya kuno vanhu vanogona kuwaprotecta nekuti hatisina pfungwa dzekurwa tine pfungwa dzekugadzisa musha saka hatisonzwa kuti kana tiine vanhu vechitingarwe nawe asi chati kuda kucheneswa musha wedu nekuchenwawo iwo wacho wezi kana taunzi munhu asipo ini changogara kunedu nekuti pane panzi asipo indo mandatarisa vanhu asipo navanhu vanangoma ndiwasi Changamira. Ini ndinoda kutaura ndakatarisana naKristu. Sendiri munhu. Ukanga wakakura zvinhu zvinoitika zvakawanda. Asi haugona kunzvimbo kwamukuru. Kuva netsumo inombonzi nyoka nguva izvi. Vanin'ina wako wadzoka kapauri. Kuti mugadzirisa musha. Nhasi ava ndo vari kutambudzika. Mangwana makuseni mwana wako iwe ndiye atitambudza. Saka ndinofunga kuti musangane pacommon cause yekugadzirisa musha nevanin'ina ndozvinoita kuti dambudziko ripere. Tinoona paine maproblems aripo pakati pemhuri. Ndo mauya maenda kuna chiremba. Hapana kujeka mushe kuti kana mai wakaenda kwamai I think no Changamira inyaya mbiri dzitaura pane yetsvimbo yawakaita ikagadziswa tsvimbo ikapera handiti then mushure metsvimbo vane zvikadziko zvavari kuona zvikuitika mumhuri zviri kuita kuti wachifamba wachiti mukoma waifambe mukoma vari kuramba kufamba navo pazvikadziko zvavari kuona pamwe chete ndozvawaita kuti wazoti vari kuti mukoma ndiye ane urombwa here kana kuti chii ndizivi
baba hatizivi. Mambo sematauriro ari kuita mukomana pakanga pafiwa anhu anoenda kugata kunei nekutoti ndiani adikaromba kana ndiani muroyi ndiani kunongoenda kugata kundotsvaga kutoti chii chikonzero chemusha sewamuwana vari kutoti isusu takakungorara nevakadzi vatisingazivi vakadzi wedu hakusina chiro hakusina moto saka zvirimo mumusha zvese izvo ongu zvakaitika asi zvaazveipapa chikonzero padzingwe kuti tinofanirwa kuti waende kugata kana kuna chiremba. Inini ndichigone kungoti iwo kana achida kufamba handingowaramidza kufamba dai varikuva vachiti mambo uyu ari musafamba saka wakati hanzi takazoona hari sezvavari kutaura izvi hari yacho ine hamna kumbeiona saka zvaakutotinetsawo mambo handichazivi kuti inini ndogarepi ndinongwa ita mamusha here handiita sei pane nyaya irikutaurira kuti chirwere nenetseka zvechino dzakamufanirwa dzese ava mumakristu vachiti ari kuti chimbo baba wakanga wakaita sei wakarasa kana panogona kutadza kujekera wamwe pakuti chimbo kurasa kwawakaita wakarasa newamwe mhuri here kana kuti wangorasa pachaomba mavo vanokati vatsanangudzire kuti pakurasa dzakaraswa sei dzakaraswa semhuri yese vanhu vangotora mamobva kuti mamadzangarasa chimbo kozana dzidziko dzemhuri dzemusha dzinoitwa pajeke kana dziri kuraswa dzinoraswa munhu isachita sei achiziya achiona saka nazvizvo kuti manje dzaraswa kuti pakati wakanga wanadzo kuti bvazodzirasa mavati bvadzirasa saka pajeke papapa ndo panogona kwari kunetsana vanhu ivava bozi vanonga kuti vakazviita megamba mani mei pamusoro ichakamiri ichokwadi tiri kutaura pazuva asi patoti tipindure dari kutaura rikutaura baba vakarasa mukwanise vapo ndibaba wakire here kana kuti ndibaba vanhu dari tapindure rinyasonzwisai mama baba wakarasa ndiwangu asi inini ndandisipo iye kristu pangari wamwe wana wese wanga wasi muri kuona pane nyaya wakazviita zvinhu zvawari tu nababa mukoma nababa wangu ini ndirisedzeina baba handina kutodaidza ini zvawakazviita wari tu wakazviita wari tu baba wachirwara baba wakasiyiwa mumota kristu pane muprofiti ndiwo wakandoisa nzvimbo matauriro aita baba handimurunzi baba wacho wanototiwa padzakanyatsoraswa hawana kupaona nekuti wakanga wari murwere akatorara mumota mamukoma kristofa mukoma kristofa nemuprofiti ndiwo wanoziva kwakanoisa tsvimbo inini fesibhoni yapakwasho handina ipapo kupera haina ndo dzatakata ndisusu tichazodziwana kana tageza maoko nanhasi hatisati tadziwana dzinowanikwa sei dzakaraswa pamusoro mambo ndomunga gogo wayo waya matauriro wakaita ndikutonera gogo wakabva nesu marisape munomu tikaenda kumusha wakatiudza kuti pakati penyu pana nechimbo achazonera gezai maoko after 2 weeks pana zvinoitika isu tatisina mari yatiriwa pana ndisana mari dzekukwira manifti ndokuti tisvike pano pa7 years tiinzi tiri kumirira chingoti dziwaniki pana anga inacho zvokuti dzakapera manyeko ya pamusoro chakamira ini chandinyanyoda kuti nditaure ndechekuti isi tikumbirawo mupurisa wokufamba naye akachengetedza mukoma tikadzimusha saka tiri kuona kuti mambo zvimwe zviri kutaurwa zviri kunzi muti kuzodari mumba medano tomushoma zvazvidari so nyaya iripo inyaya yetsvimbo yamakatonga ndo nyaya yatinodzwa kana inyaya yetsvimbo yamakatonga kana zvikuti munhu wamakatipa imima pamwe habatsiri ndo maonero angu endiri kuti asi ndiri kugutsikana nemabatsiri akatiita
Saka matauriro ari kuita kumakristu vari kureva kuti wasina kufamba pamwedzi chinefu izwa kutokaandinokuisa shoko ndikutarazvitohwanwanina kuti wari kuti pane zvakanzi zvichawanika asi zvinizvozvo zvanzi zvichawanika ndangasazvawanika zvichireva kuti munhu atakapiwa namambo ari kunzi haoni ndomanditaurira ndomanendiri kuita hangu panyaya asi nina hangu ano ndakaona achishanda shoko kutorwa norumao kunyanya uyu rati tsvimbo dzikunedzi dzakarashwa nababa vake naKristofu obva vaenderera pamberi vachiti baba vairwara vakasara mumota yaKristofu. Kristofu ane muprofita wakandorasa chimbo zvasiya Kristofu ari kuziya pane chii pane tsvimbo. Saka varume vari kuramba vachiteerera Kristofu kana nyaya yetsvimbo iri kuti netsi iwe Kristofu tsvimbo dziripi dzawakandorasha nemuprofita. Muprofita wacho makatorasa naye unomuziya ina ndaurasa tsvimbo baba ndi wakarasa tsvimbo kana matongero baba achipa uri pari panapa watati ndakarasa tsvimbo inini handina kuenda kurasa tsvimbo ndakangowaperekedza baba ndi wakandorasa tsvimbo wakaperekedza kuti muprofita nemuprofita ndi wakatorasa tsvimbo baba zvokunzi baba airwara ndezvekunyepa baba panapa ndi baba wakutanga kutaura kuti baba wafa baba wese pa7 years wari wapenya nyaya haina kudzoka kuno wakutanga kutaura nezvekuti baba wafa nekuti nyaya haina kuyaitauka kuti baba wafa baba takabva kuno pamusoro imamo ndini pakarasa tsvimbo ndandiri ndiri mwinini wamukoma ndini mwana wapakarasa tsvimbo tsvimbo zvadzakaita muprofita akauya tainamata chechimwe chete tsvimbo idzi dzakandishamisa kana chinoshamiswa nanhasi tsvimbo dzakagara kumba kwana mukoma almost 5 years obva wazofa tsvimbo dzaimba kwedu asi muprofita uyo akanga akunamata nawo andi akazotoka achiti tsvimbo idzi dzakashata ndizova handita kubvunza kuti dzakashata dzakumba kwedu here wakati dzakagara kumba kwavo iwo dzadzisina kushata right ndo mubvunzo wekutanga kozoti padzakaraswa tsvimbo mukoma wakatora tsvimbo nababa asi baba rwai isi takasara pamba wakaenda nawo apa hamene kwakanonzirasa tsvimbo nandiripo iyi ndo mashoko angu na tsvimbo dzakambogara kumba kwavo baba pakapa sekuri tsvimbo dzakabva baba wavo apa baba wavo bva wazova kwababa wangu asi dzakandogara kumba kwavo dzainzi dzakanaka dzakumba kwedu ndo pakazoya muprofita wangu ainawo wawo iwo nechechi yavo wakati ndo pakazonzi sikiri rakaipa pale kunzi tsvimbo dzinzi dzakashata dzakumba kwedu isusu dzidzoko zvikanzi nini mashoko esata ndayaziwapo akanzi baba munini imi muonai kurwara kwamuri kuita zvinogona kuzvitori tsvimbo idzodzidzi nekuti tsvimbo idzi dzabikirwa hwapagore pagore pachirova nembudzi munozozvigona here baba wakarwa sikiri rechechi asi pane dhiri yaitamba patsvimbo idzi ndizvimaonera ndinoita mashoko angu kuenda kuseri kwechungu zvakapera here kana kuti zvichiri pane zvichiri ndai unoriwa kuti pane zvichiri mapurisa yadira ari simuka yaipanzapa